macha. Hey. Adzimai. Ndona moyo menyu muda kugara zvakanaka. Ndisekerere tu. Hey pamacha. Ndoda kukubatsirai. Nawe ndoda hanzadzi yenyu ite witness muzvese zvandenge ndichitaura. Dati muyani hanzadzi yenyu. Izvozvo ndakaimirira pano. Amuchanditenda nokufamba kwenyu. Ndokuteza zvakanaka zvese muupenyu hwenyu. Enda munoti hanzadzi yenyu we. Ndakakumirirai. Mabanana yakurauta akasvodza. Ndatoa mabanana basa asiri kubereka. Masora seba. Komukuita busy nemabanana kubva kwara Madzibaba Matumbu ka. Vakatosvika manje vakabva kumbura. Apa ndasvika kusvika nemuti wahanzodzi yenyu izvozvi. Sikatoita sei nei baba? Ini zvinondienda papi inini zvokuti we want your love to your hanzadzi. So where do you mean? Varipo Madzibaba Matumbu ari kunetsa zvisingaiti vakatoya manje. Yo nyaya yako ndisiye doro ka. Nyaya yako ndisiye doro ndoyatakurambidzana manje. Andinoti musiye doro murume wangu but ndati. Hauna kunditi ndise foje kana se foje. Aiwa. Murume muri kunhu. Murume kunhu. Kana marara mume muchibuda utsi muromo. Waendaona chibuda usini. Mukaniwa nemvura pamusoro pano chipfungaire. Pamusoro pemhashi yangu paipfungaire. Nhasi wakuda kundipinda zvemunhingi uno. Murume wangu ndati ana Madzibaba ene muti hanzodzi yenyu. Ime Jerina musenya yekutambisa mvura imi. Senya yekutambisa mvura ipapo. Anoona kuti watambisa mvura karapa. Sikatoita sei nei baba tikasike kudzokera kuMadzibaba. Ina moto rakanzodzi yenyu. Mai takangoisvikira vantu moti vanombobvuma. Tarati titange tanda kuMadzibaba. Then mopuwa munamato. Imi mungonoshedza tsaro ndikudai kumba mweya navo. Nekuti kungonowatanga havambobvuma. In yours milk. Do you have a man in yours milk? In yours milk, do you have a man in yours milk? Ndukuda kamari kanogara in your milk. Dakamari kanogara in your milk. Mari iripo baba. Nani? Yes, Saka iri tosiya ka hatingazona naro kuMadzibaba kai. Tosiya chi? Tosiya muzuzo muchumwa madzoka. Yona nivhiringidza kumwa wawandi. Ndiri ndikutaura kuti uku kwatikuenda kumunamato ka hakuzoita kuti tine takabata. Kuenda kabata munamato here. Ndinobata munamato here. Kandi ndikumupa munamato ndotoisungirira kapa unosungirira. Uye kune vanhu ka baba. Tongosiya munomba muzouya mwatadzoka. Ari muvha so. Aiwa handitosiya mba. Unosiya mudoro pazuva. You want to see dirao. Ndosvika ndachipedza kuMadzibaba. Wawa unobatwa kumberi. Inobatwa mberi. Wawa unobatwa front. Anditosa bhodoro muteni. Saka hauna kusvika kwaprofita uri kwa inini handina basa rekuenda kubasa. Aya, wangoti ende muti hanzodzi yenyu chete. Havana zvakawanda azvivataura. Hai bifan vana tu monokoroza for masha ukabrat hakanaka. Franga dai macha. Every day better so the Arizona. Dai appetite to Caroline. Tell us you check to under matabi. Ingenda uya wani. Pachirunda zvehombera. Uya. Right. Ndaona kale mchangosvika hapo. Kungoonana na iwe ng'ombe yako. Chiedza chako chabuda. Watalaki kuya na hanzadzi yako dakukudza zviri pakati pamoyo. The wishing grow. Muchangosvika. Hai biro ben macha. Ndina chinhu chinosekesa. Munoziva howe inatoa gashamwa. Mambo yenzakale. Howe chimbende chikuru chinenge chakashama tudiki tichiwira nkamwa. Ndoda kuedza kulewa kuti makambonzwa kuti hulera makoko. Murume wenyu ndiye linonzi hulera makoko. Asarudze. Ndataura hanzadzi yako ichinza. Kuti iye magirlfriend anayo ndikakuerengera. Ngava verenga. Unaita BP. Unaita BP. Verenge. Amudiwe. Amudiwa mai. Kutaracha kwa ade ampendewe. Kangani muchinetsana na time yakumba. Anoyakumba mbova dzako nhuwa nkamwa. Murume. Aba rupen macha. Muchangamuke muchiona. Una munyama iwe. Wakalolewa na hule.
Hapana imba, hapana mereji, yatikuona pamunamurumu wako ndaudza nzadzi yako ichinza. Kuti akupupulire mangwana. Ini ndataura kuti kana aba Ruben Masha. Akati imeto tifeni varet moto. Kana ndanye Ruben Masha. Kana ndanyepa mutaurire. Mutaura kuti murumu wa ihure. Kwete hulera kutamba nalo. Hulera makoko. Kashamwa ana asarudze. Ana grade. Ngaramba kufika kutudiki. I wishing to die, we got to die some fellow handy party. Look at I method you fend varet motor beef and varet you monocroto was smash or capra. Abanga mataga. Manhanga no wila kusina hali. Vakadzaka nenda kwanhu mangamanga. Munomonyu hulira kumakoko. Hulira kupedzisira liye. Ndataura nzadzi yenyu chinza. Kana ndaponya amunetsane kumba kwenyu na nyaya ya time. Kutanonoka kuya kumba. I wishing to we grow to die. Samfara ndi patia. Panga taimacha. Anzadzenyu aiso ida kumwazi wa mvura ione. Ndikunyepa. Semazo bandembu mongo chonda na yeka. Ha? Ndembu mongo chonda na yeka. Aisa anzadzenyu. Ndembu mongo chonda na yeka. Ah. Ndiarumonya. Ndembu mongo nda. Ndakuti wena anzadzenyu ma. Naye Madzibaba anditi maudza madam wangu kuti imwe vawena hanzvadzi yavo. Saka ndaida kuti mundiitire munamato kuti ndinotora hanzvadzi yavo ndiwane kufamba zvakati nakei. Aipi Masha. Ndinamudakadza kuti awa ndarumonya. Ndourera ngurashira mukuru. Ndinohurira mai avara mataura riya. Ndandaya ndizotora munamato ndotora tsano saka mabva mato ndinihurira voga. Ndinohurira mai ndinihurira yenyu. Madzibaba titi sotaika hurira yacho ka. Yembo ndishandira Madzibaba.